Kundituka achindikumura hembe. Akati aitanga akutaura nemukadzi wake but achitaura ini akati amai vaya hatidi kuvaona pano imhata yemunhu pabeche pavo musatanyoko wavo handidi kuvaona pano kana kamwana kavo handisina kana kamwana kavo kutombovaona pano ndoda kuisa sangu apa hapana rodhi yavo ndobva ndati ndinoona ndazvinzwira mwana wangu uyu akatadza kuya kumusana mutonda achikwanditiichi asi akati mama endai munomira muzvinzwira ini ndaita mwanakomana handikone kukuudza ichi zvaakutuka pamusoro remambo ini ndakakwira dare ndichikwira mwana wangu anondituka Gara zvakanaka boy. Akandituka inini pamusoro pekunge ndaruka mukadzi wake. Saka inini ndoda kuziva chokwadi kuti kuruka kwandakaita mukadzi wake ndokwakanditukira here kana kuti ane imwe nyaya. Mwana wenyu. Mwana wasisi wangu. Mwana wenyu. Ndizvo zvakare ukomana kuti amai watuka amai ako iwe. Gara zvakanaka usatsamire benchi. Yakuzochera mukadzi wangu akaenda ndinofonera ambuya wangu vachiudza zvekunyepa wanonyanya kushungurudzika kuita sei ambuya wangu vanoudza zvinhu zvese zvi but ini panoda kuwana kuvaudza kuti ndozvanoita sei zvirwadziwa naambuya kuti mune ndozvamunenge muchiita muchitumira mameseji muchiita sei Waita zvakanaka kuti tanzwa shoko patamai vamire. One. Number two, ndanzwa kuti iwewe ndakanzwa vaambuya vangu vakandiudza mashoko ndozvavanotuma chita kunani nanambuya vangu iko hazvigumbure saka vairikutuka iwe wakagumbuka vairikutuka here iwe wakagumbuka wairega kutuka here wakagubuka kuti nyaya iyi wakabvira wanzwa maaudio chichichi zvaita kuti arimaisambairwa kuchichi saka paukazonazva varuka futi mwana mukadzi uyo wanzwa zvimwe zvinhu hazvina kugumbuka here kuti usvike pakutuka usvike pakutuka amai vangu hazvina kugumbuka here kutuka here Zvavandigumbura but inini handibva ndamboenda ndamutaka. Chinondigumbura chii? Chimonditsoyo. Kutsamwa. Eh? Kutsamwa. Kutsamwa kunokudzira sei? Chinongopera kwatsamwa chete kutsamwa. Takatsamwa. Aiwa kwa Amai amai akakutuka ipapo, akakutukira ipapo. Pamusoro yemambo. Simata akakutuka. Inini zvakaitika musi weSunday mukadzi wake akauya abva ati mama ndikukewo ndobva ndamuruka abva aenda kumba kwake. Mangwana kuseni inini ndakarara musi weMonday kuseni ndakarara akanditumira tsitsi anova musikana hanzvadzi yake Mwana mudiki wako. Eh, akamutuma kumba kwangu abva asvika abva andiudza ndobva anditi mama mai Panashe ndikati he zvikanzi ndatumwa nafoya Wanditi hanzi imimi kuruka kwamakaita mukadzi wangu kukundigumbura kwakandirwa handizvide izvezvi tikutonetsana inini mwana uyu ndakamupindura kuti tsitsi ini handina kuziva kuti nyaya yacho itori hombe ndakangofungidzwa kuti pamwe kutuma kwaita mwana achinditi zvakamubata handina kuziva kuti akutotuka ndobva ndati tsitsi kana iwo wafuya wasingade kuti mwana wemukadzi wandimurume horaiti enda unoudza kuti hanzi rudunurai Ndomashoko andakatumira ndakaudza mwana. Ndofunga inini ndakarara ndakafunga kuti pandakaudzwa nemwana handina kuda kuzvisa musoro mangu kuti zvagumbuka zvekusvika pakundituka. Ndakaramba ndakarara. Ndofunga mwana wangu Panashe mukomana anogara paseri pemba yake akanzwa zvese zvaaituka. Paanditi mama makarara mukai muende kunonzwa zvamukutukwa naRichi pamba pake pamba pake. Imimi mirai pamba pangu musaende kumba kwake because makaenda kumba kwake muchaposidzirana mashoko. Ndofunga inini ndakaita sekudaro. Ndobva ndaenda pasi pamba pandamira paseri pemba yake ndichachipopota akandituka kundituka achindikumura hembe akati aitanga akutaura nemukadzi wake but achitaura ini akati amai vaya hatidi kuvaona pano imhata yemunhu pabeche pavo musatanyoko wavo handidi kuvaona pano kana kamwana kavo handisina kana kamwana kavo kutombovaona pano ndoda kuisa sangu apa hapana rodhi yavo ndobva ndati ndinoona Ndazvinzwira mwana wangu uyu akatadza kuya kumusana mutonda achikwanditiichi asi akati mama endai munomira muzvinzwira ini ndaita mwanakomana handikone kukuudza ichi zvaakutuka Ava ndiani wako? Ndokubvunza kwekutanga. Ndamai. Hmm? Ndamai. Amai. Unotuka kubvira papi amai? Kozi amai vanotukwa. Kozi atozidzidza panapa. Amai vanotukwa. Vanogumira papi? Pamusoro imambo. Mubvunzo wangu ndowanoda kuti unangane naye. Nhasi ndakachinja zvisingaiti. Ndoda kutonga zvikutoenda mangwana ndikomhanya mombe. Pamusoro imambo. Unotuka kusvika papi? Inini ava vanombotuka mai vangu. Wakavati mazwi ako akataura akapfava acho ndeyekuti Inini ndakangotuma kanzadzi kangu ingari apa kuseri. Kuti aendedzera amai avo zvaita ndisese. Handina kufarira handina Vakaite chii amai ava? Vakakuta mukadzi wangu. Aifanirwa kutsura mukadzi wako kuti usaende ndiani? Aifanirwa kuziva mutemo wemumba mako ndiani? Amai ava here mukadzi wako? Mukadzi wangu. Mukadzi wako. Saka wakamutuka here mukadzi wako? Mukadzi wangu anongomutuka. Hauna kutuka. Pasi amai ndio wakatuka. Zvinondishamisawo. Hazvishamisi. Wataura kugara kuti amai ava vane zvavanotaura kuna ambuya vangu zvakadai dai nemamessages. Wataura kudhara ndinokota ndakanyarara ndichiteerera chete basa rangu ndekuteerera. Handina Usina kurwadziwa nekuwarwadziwa usina kuzotuka adzimai ako waitumirei hanzvadzi yako. Yako. Because amai havana kuenda kumba kwavo ka. Ava adzimai ako ndivo vakaenda kumba kwaamai ako. Wakatumirei hanzvadzi yako. Airukwa ndivakadzi wangu. Saka wakaitumira hanzvadzi yako. Ndovakaenda kutuka. Wane mhosva ndiani ipapo? Inotora mbiri kugadzirisana sekuti ambonetsa. Hanzani mhosva ndiani? Mhosva ndiani mukadzi wako naamai vako? Ane mhosva mukadzi wangu. Anonzi ndakati rodza amai kuti zvawaita zvese. Rega timubvunze mukomana Wakaita kuti utaure navo zvainge zvakati waisvika zvakanaka kungohurira manje maswera sei kana anga ari masikati taswera maswera manje amai zvamangaita zvinezvi ini mwana uyu hazvina kundifara zvekuti mupe mukadzi wangu handida kuti mukadzi wangu arikwe neni wakatei utaure naamai kuzotuma Hayi ipapo ndo pandakakukanganisira. Kana munhu akagumbuka anoita sei? Ndashatirwa inini. Chinoitika manje kandiruka yakasunguka kanosunguka woita sei? Munotukirira kana kurova ndokuti inoenda neshatira Plus kana iwe naiwe kana iwe waisatuka amai ako waisatuka mukadzi wako waituka Makuseni wa. Zuva riya waipopota riya. waitukani papa Kana vadzimai vacho mavabvunza vadzimai vangu yavo. Ndakambotukawo here inini? Aiwa, horaiti tazvinzwa kutaura kutuka. Chikonzero chakaita kuti urambidze mukadzi wako kuti anorukwa naamai vako ndokuti hazvingorambidzwa chete. Iwewe kuti uzorambidza mukadzi wako kuti asaende kunorukwa naamai vako, chii chikonzero? Avarivo ndivo amai vako mwana munin'ina waamai vako. Chikonzero chii? Wakataurira dare ipapo panojeka. Ngoenderera mberi nenyaya. Ona amai vangu. Hainotanga nhasi nyaya iyi. Tati chikonzero. Hainotanga nhasi panyaya iyi. Amai vangu vakarisana madhamu vangu. Padhuze navo panext pangu. Vanotofonera mbuya vangu. Vanonyamuka. Asi unenge usingashungurudzwe here? Eh? Unenge usingashungurudzwe here? Ah, shungurudzwa here. Chinonzi kunetsana chii? Kunetsana ngowani. Kutaura. Kurovana kambuya wachiona handikurovana mukadzi wakambuya wachiona. Aiwa, kunetsana kusi kurowana chete. Munonetsana nemashoko muchingotaura mashoko nemukadzi wangu. Kwewa akakudza kuti ambuya ako ndo vanozoudza ambuya avo kuti wanetsana nemukadzi ndiani. Amai vangu Akazokuudza kuti ava ndo vanenge Vanoripota. Ndiani? ndambuya wangu inini. Pamusoro ipapo. Foni yangu. Gomerai. Wati ndambuya wako. Wakandiudza ini kuti avanopota vachitumira chii? Vanogona kuuya. Vanenge vachinyeba here handikuwanetsana naye. Ambuya vako here? Kuti kavatora vakagara vakakubvunza kuti Havana kumbotaura nyaya iyi. Kuna kuti haina kupera nyaya musi wa 27 vakazenge varamba mbuya vavo kuti havana kutaura tinokuita sei? Vanouya. Pamusoro mama. Ndofunga amai ava vakanetsana nemurume wavo. Ndobva washandisa foni yangu vachida kufonera amai wakatoona ndakatosvika kwasekuru vachida kukumbira ndichida kubvunza mari yangu yekwereti kuna sekuru wavo hanzvadzi yamai wavo. Ndobva wakumbira foni yangu iyi. Mama ndipewo foni yenyu ndoda kufonera ambuya Junior vachireva amai wavo iyi. Ndipewo foni yenyu ndoda kufonera amai vangu ndanetsana nabata matswa kumba uko. Ndoda kutaura nani namama ndoda kuenda kuna mama. Ndobva ndati ndakatomboramba ndikati foni yangu haina mari. Vakatanga kuchema mazvinhu kumba kwasekuru. Sekuru wavo vati foni yavo haina moto. Ndobva ndavati ini manyanyoitwei zvikanzi haa ndashungurudza. Ndobva ndangoti mune mari yekubhipa foni mangu. Asi makabhipa imi musapedzeka mari kangu because ini ndinoendera kuzobhipa. Zvikanzi oraiti mama pakanaka. Ndofunga ndakavapa foni yangu amatanazo. Ndobva wafonera ndobva wabhipa amai wavo amai vacho bva wafona. Ndobva wamhanya paseri ndobva wanotaura naamai wavo ndobva wadzoka. Inini manje pawakazofona amai wavo kechitu ini ndakairekodha ndakabva ndaseta korekodha pafoni yangu. Amai, makatora foni yaamai. Ombere mwana, ombere kutaura namambo. Shure kunge maitwa sei? Akafonera ndivava here kana kuti makamuudza murume ngazive kuti ndini ndakafona? Tatenda enderera imberi mama. Ndavapawo foni ndofunga inini pakazofona amai wa amwene wa amai wavo ava inini handigoni kuzvitsanangura foni yangu ndoinotsanangura ava vari kuti inini ndini ndakapa amai wavo mari yebhasi ngokuti waende kuna amai wavo ko recorded nayo Vakaita mafoni mazuva. Asi nini panoda kuziva ndoda kubvunza mubvunzo una amai ava. Nhai mamai, musi waituka murume wenyu uyu pachivanze aitukana. Mama avo haadi kuvaona pamba pake, inini haadi kundiona ndichienda kumba kwamama. Aipopota. Eh, ari pano. Ari pamba penyu. Shuwa kuti masora potso handiti here? Ndizvozvo. Masora potso inini uyu akaziva kuti musora potso. Eh? Kuva aizvishaudira. Aizvishaudira kupotera aipopotera. Mune ushamwari nevavaini? Ndamwenika. Mune ushamwari here maiva maiva muchitosecha foni yangu ichienda musha kwenyu? Musha ivava ndei? Aiwa, mistake yedu. Ava vasamai vachena. Saka mistake iripo ndei. Uyo haana kukwana fana. Ava ndiani wakwa? Eh? Hausi mukadzi wakaenda namai avo. Pamusaka pei. Amai vako vane murume? Eh? Vanofamba zvisitenderi ndozvaanotibvunze. Vanofamba zvisitenderi. Vanopara mhosva. Saka kutaura amai vako havana kuchena here? Hausa kuzvitaura. Saka siya mukadzi wako iyo, iwe uda mukadzi wako. Kana iwe uchifunga kuti mukadzi wako iwe asaite kuna amai. Remember kuti vanhu amai vako. Uchangovada chete. Udza mukadzi wako kutangira kugumira. It's alright. Ngaise mutemo mama. Kasarambidze mukadzi wako kumurambidza izvo zvinhu ndozvaacharamba achiita kuti anozoti iwe ndokutopenga. Saka acharamba achikuenda kuna amai vako. Saka hameno kuti mudziyo wanoda kuchinja apa ndo. Amai anochinjwa here? Ko mukadzi anochinjwa here? Eh? Haachinjwe. Ita zvinhu mwoyo wakanaka. Kumbira regerero amai vako. Apa ndo ah. Kugama kugama. Yechako chako amai. Kumbira regerero amai. Amai musachaise kusaidi. Amai ndo mwana wenyu manje. Mwana wenyu. Mwana wenyu. Anonyarara here? Aiye anondikumbira regero kuti akandituka handichagoramba kuti anondituka. Mwana wangu. Naisisi zvanaka mani. Naisisi. Mwamisere ndozvikuitwa mwana. Awe. Ukugonera nemubani. Munhu tinokuukuvara. Ukugonera. Eh? Ndokutadza. Dai munhu avasi vese vanoroorwa. Wakamunhu akagara asina murume anoshaya dignity. Tinadzo hanzvadzi dzisina kuroorwa. Dzinototirongera mashoko. Dzingashaya here? Dzingatini handiri kukuona kana wataura izwi rakanaka, handiri kuona handiri kuchitamba nemukadzi wangu. Nokuti hanzvadzi yangu haina kuroorwa. Izvozvo here? Aite. Asi iye mukadzi uyu aimbotamba here namwena avo kare asati aroora kana kuti uyu amwena ava ndivo akatorongera mwana wavo mukadzi. Wakamuwana sei? Mafambiro. Mukadzi wako wakamuwana kupi? Kwenyu ikoko? Kushamba. Aifamba zvakanaka here? Saka amai vako ndivo vari kuona zvakanaka. Ndoda kuramba ndichikubata ipapo. Kana ndikukuripisa chete. Amai vako hakuti amai havakufamba zvakanaka. Eh? Saka naizvozvo nhasi ndozvakusvikira. Nhasi kuti kudii? Aiwa. Nhasi kuti kudii? Ndakaisa sani kuti pagwagwagwa iwe mukadzi wangu wafanira kupfuura uchienda ava mai vangu wafanira kupfuura uchienda ndozviri kubvunzwa namambo kuti nhasi uri kuti kudii. Ndozviri pei? Ndo upenyu hwaunoda kuti uite. Hausi. Hausi. Amai uchavada. Believe me, muupenyu zvaunoita Mwari ane marongero ake asiri marongero edu isu. Good. Wakaronga zvisiri izvo mupana. Mwari anosiya ivava ndivo vaita amai vako manje vamusara vakaisa. Pamusoro pebaiwa ndakaida kubvunza amai vomukomana kuti vari kudii nenhau yekuda kune mwana wavo nokuti kana avo vakatukwa avo ndivo vakatukwa kuda mashoko obva kuna amai avo kuti vari kudii kwani pamusoro pekutuka kwakaita mwana wavo. Inini handina chandinokwanisa kutaura sezvo mambo watigara pasi kukumbirwa saka kuti mambo vanenge wandi Amai, mwana wenyu akatadza. Munobvumira vakatadza. Munowirirana nemunin'ina wenyu. Nemunin'ina wangu Eh. tinenge tisingataudzani Pamusaka pei? pamusaka pevana ivo. Kubva akaita zvikonzero zvei? Iyo yekuti kana iye mukadzi murova mukadzi wacho kana aenda haaoneki haaite Anooneka. Ingarohwa. Mukadzi wake. Mukadzi wake zvichazvii akaenda haatombooneka unozoti muroora wenyu aita sei. Aenda. Imi Anenge aendeswa nani? Pautu hwawo kupinde mukadzi haanenge asina kuenda. Kwa mimi amuwirirana nawe. Nemunin'ina wangu tisingatombotaudzana ndingodarikana Pamusaka pei? Because nyaya yenyu mukutaura kuti mwana wenyu nemukadzi wake. Avo vari kupinda paka. Avo avo vari kupinda pakuti kana uyu akuenda kumba kwavo anoenda kune avo opiwa mari yebhasi. Ini ndonzi ini handigone kuranga mwana wangu vanodetserera chi mwana wavo. Asi mazvinzwa here mwana mwana wacho kuti anorova uyu anorova azvitaura akati ndorwa nemukadzi kana ndarwa nemukadzi mukadzi uyu akazoenda kuna amai vake ava anobva azofonera vamwe amai. Anovafonera amai vake vakamubereka uko. Eh. Opiwa mari yebhazi nemunin'ina wangu oenda. Eh. Inini mandikazogaya kuti ko inini munin'ina wangu. Kana aona wana awa watadza, anofanira kuuya kwandiri. Koma zvikuita wana ukuzviona here? Togaita sei? Togara pasi totaura wana toita sei tokuitirana. Saka inini pandakazoona kuti izvi zvinopa kutaura, handikwanise kutaura. Kana kugara kumba kwana kuita. Mama, maita basa sei? Ndo pana agenesi yapindira mwana. Kuda kwenyimi, handiti? Eh, chitiudzai kuti mukoma anokunin'ina uyu munin'ina wangu. Handiti? Kana zvanyangara apa, anodaidza mwe kuti atienzaniswe ndiani? Munin'ina here mukoma here ndiani? Ini ndinoshedza munin'ina wangu kuti tiite sei? Twitter. Saka Inini makadii kuenzanisana nemunin'ina wenyu makapedzerana pana ambuya kana pana mumwe ayo dai munin'ina tikazarisingakaudzana tichitaura mashoko akadai akadai unozviitei izvi makatsura munin'ina wenyu zvanga zvakaipei. Inini ndakati munin'ina wangu sezvo iye kana ari zviata zvadaisova anoenda kuna sekuru tina sekuru vakabereka hanzvadzi yamai vedu tino chitongo ndokwaachaenda togadziriswa chi Aifana kuenda pandiani mukoma nokunin'ina aifanira kuenda pandiani uyu ari kudzimbiwa vakatika Mama, ndabvunza inini. Munhu wamusere kudai. Ndabvunza inini mukoma nemunin'ina tibara. Kudzai maoko andakutaura. Ndabvunza inini mukoma nemunin'ina tibara. Kuti munhu anofanira kunge achidaidza mumwe apa ndiani mukoma nemunin'ina wewe. Munin'ina wakutadzira, munin'ina wakutadzira munin'ina wangu. Achidaidza mumwe ndiani apa, munin'ina wakutadzira. Imimi problem yamuri kuita ndeyekuti muri kuti ava havasi amai ava ndaamai because kana atotiza aenda kuna ava ka atova kuna amai zvokuzoti azozisa vazozisa vakoma vavo ka ndezvimwe asi ava ndaamai. Eh, ava ndaamai vari right vaifanira kuuya kwandiri mukoma ndezveshuwa here imi mukushungurudza chi roora. Pamusoro paiyo nyaya yandaona inini amai ava vane problem ava amai ava vane problem vari kupesana mwana wavo musingazivi kuti nyaya munoda kutoparira mwana uyu ngozi imimi muri one kuvengana kwenyu muchipesana mwana wenyu zvichakukunda munogona kufa imimi uyo achisara uyo ane dambudziko akasara vega imimi mutori problem yese yavamai vanhu vanohope Nyaya yese ine kubva kuna amai acho. Amai, ndakugara. Kutongeswa nyaya isiriyo vana ava. Ndakugara pano. Ndatoona kuti tinoramba tichitenderera. Honye yese iri pana vanhu vaira. Imi makasawirirana. Kugadzira hondo kuvana venyu. Asi ndinozva kuti hamuna basa navo nokuti mune imba yenyu kwamuri. Saka muwe hamuna basa naye handizvozvo. Saka munhu ndiani mukura? Mukuru ndiani? Mukuru ndini. Inini hangu Saka chii chamukuratidza kuti inini kana ndikatadzirwa nauyu mubvunzei handiite godo rekuti amwe ndinogona kupedza mazuva anhara mazana ndinowira mubvunze wetikangani asi handiite kana godo Godo mukuru ndiani? Mukuru ndini. Saka muka wakuita sei? Ufanira kudzoreredzana togara pachi mune zvakanaka. Maani nguva yakadii musingataure nese? Ah, unenge watova mwedzi. Tori mwedzi. Ani munhu atinokuziva kuti Mukuru ndine mukuru. Maona kuti murume wenyu uyu haasi kuita zvakanaka muchiwirirana naye. Uyu murume makadai. Makashaya kwamukaenda wena. Makasana nyakwasekuke. Makadii kuenda kuna asekuru kuti asekuru munin'ina wangu hatisi kumbogarisana naye. Inini. Uya akaramba akanyarara kuti imi musekuru mukuru. Sei musina kuenda kuna asekuru? Asekuru chienzanisei nomunin'ina wangu hatisi kuwirirana. Chii chakakutadzisai kuita izvi? Makagona here? Right, handisati ndapedza kutaura. Munoziva kuti kunofiwa here? Imi muchafa, handisi kutifa. Uyo achasara handiti. Uyo achaona dambudziko kumba kwake uko. Obva aenda uko unotaura kwaaenda kumukadzira zvakati zvakati zvakati. Kunzi haa tazoona kuti amai vangu havasisiri but pana amai vangu vakasara enda unovatora. Anonovatora here? Unosisira. Inini Ndosaka nyaya yataurwa namambo kuti gadzirisai nyaya dzavamubamba vana venyu. Prazima amai, uyu mwana muroora wenyu mima akarohwa nditi akaenda kuna amai ava. Saka waramba wakagara naye here wotadza kuudza here mukoma wavo kuti uyu mwana akatiza ari kuno? Kuti munatsoona kuti hapana chamuri kuvavengera. Muri vavenga kuti vakuita makuhwa. Amai zvatinge muchiziva imimi, ini ndoda munhu anotora chokwadi chizvachi makati kana aka kana aka, imimi muchiziva kuti hapana kuwirirana. Zvii zvakaita ukuru uyu ko Mwari anotizvara noukuru hwedu achiziva. Saka imimi hamusi pamuri ipapo nemistake, saka munhu mukuru edzai kudzoredza vanhu. Makushandisa kuti sei vanhu vari kugodzera imimi, timi mukuru ari munhu nhasi. Lazinomaomesa chimwe chinhu, kutadza kuroorwa haisi mhosva. Handizivi mararamiro amunoita, but kutadza kuroorwa haisi mhosva. Nyangwe munhu aine chaari kuita, but haabviswe bhachi rake rouchi roumai. Usareka reya kari pana amai. Iwe tarisana nekuti amai mukuwapa respect yanofanira kuita zvese vapuhwe. Endai kumba mugara zvakanaka. Ava ndo amai vako ava. Wazunga mubani. Wazunga. Ndapedza zvangu amai. Pamusoro ima. Ndoti hawaendi wanatsogusikana kuti inini handisi ndopa muroora wamari yebhasi. Mari yebhasi akapiwa nehanzvadzi yamai. Paakafonerwa pafoni yangu achibvunzwa, pakatotaurwa kuti wachibvunzana wachinzi oi muzvinzwiri. Ndoti wazvinzwiri kuti mari yebhasi yakabva. Wasapa. Burisai vamwe wanzwa. Mazvinzwa manje. Alright, chipisai. Kana vakaparara vachivafowanza kufoni kwavo vanyatso. Mazvinzwa manje. Mari yakabva kuna ani? Mati ava ndivo munoratidza mwana wacho. Ava vataura ndaambuya wake nehanzvadzi yavo ndiwo wataura pafoni yangu. Nana, imimi baba rekodha maiziva nyaya ichanetsa mangwana. Muroora izviziva here? Handisi aiwa, muroora anga asingazvizivi. Mukurekodha? Kuti ndikuri ndarekodha. Ava ndaiitira kuti kunyarara kwanga ndakaita kuna sisi wangu ava. Ndokani ndo nyaya ndakanyararira kuti waifamba wachitaura kuti inini ndini ndakapa muroora wavo mari yebhasi. Ndokunyarara kwandakaita pese apa ndaitaura navo sisi wangu. Ndakabva ndatsamwa vandanyarara. Chikonzero changa ndakanyararira inyaya yekuti ini ndaiziva chokwadi chekuti handisini ndakamupa. Ndosaka ndaa ndakavanyararira sisi wangu. Saka nhasi ni kuuya kwandakaita kuno ndaida kuwazivisa chokwadi chekuti ko rekodhi inatso wanzwisise iwo nemwana wangu kuti handizi ini ndinopa mwana wamari ebhasi. Ende inini handifurire muroora. Muroora ndaitomuyananisa zvakanaka. Ndofunga vanonetsana. Sisi vangu vanouya vachindimutsa. Kusenisene vanhu vachirowana, vanorowana daily. Vanorowana. Sisi vangu vanouya. Amainini, endai kumba. Munowanzwa zvikuita mwana wenyu, munomutsiura. Imimi anokunzwai, inini handinzwi. Vanotora vanoita kudzwa muroora wedu. Imimi vanoita kudzwa muri muroora gogo. Endai munonzwa chi nyaya iyo. Panoda mbuya motakura mwana moenda kogara papi apo wokuudzai zviri kunetsa. Panoda inini ndogadzirisawo ndichiita se ndichidzoreredza mwana wangu. Iye dai anga asingadi kuti inini ndisvike pamba pake ndichitaura ndichimugadzirisa. Aifanira kuudza amai ake kuti mama, amai vamukunditumira kumba kwangu handisi kuwana. Ndopane point yangu inini. Aifanira kuudza amai vake kuti mama, matumira angu kuita mama kumba kuti waya nditsure. Ini handikuwaona pamba pangu. Wakufurira mukadzi wangu zvakati so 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 so. Sisi waibva wauya kuzondiudza kuti munin'ina usaende futi kunotsura chi Richard kumba kwake nemukadzi wake. Iwe ukutaura kuti ukupa mukadzi wake mari yebhazi kana kuti iwe ukufamba naye ukumudzidzisa kana chihure. Waifanira kundiudza chokwadi sisi wangu. Asi waindihwandira iwe uchizivana nemwana wako kuti wanondigara matare iwe nemwana wasingandibudire pachena. Asi vachikutuma. Asi vachindituma. Maiona kuti yapanduka. Yachinja manje. Zvinoita mwana uyu manje. Asiya nyaya pakati penyu muri vairi. Nenyaya yekutadza kumaneja imba imba yake. Aya mangoti moimboika. Nyaya idzi dzidzai nyaya idzi. Vana vanokuisa. paukama. Imi murimi varidzi vevana. Mwana anoda kuiswa pavhaisi. Iye ane marights. But anopa uve ari responsible. Akamuza responsibility. Unoita dambudziko rauri. Uyu mwana uyu. Musi wake sabhuku wake ndiani munhu? Unobva kupi mwana? Kumhondoro sabhuku wedu ndinero. Nelson Gado. Anorwa pese. Ngaapoisa munhu mwana. Yes. Violence gender based violence iri kuimbwa nemumaredhiyo nepanopfuura mumota. Aiwa mwana unoita dokudaro iwe. Mama, kurwa kwakaipa mazvinzwa here? Eh. Ndichapedza mama nazvimwe. Munoona kuti kwatiri kuenda Africa inopedzana varume nevakadzi vakasimba nemubamboso. Kozi kungorambana nekurwa. Ko chii gonyocho? Ndombanjasa kuno kunyara. Ndakukutsura kupedzisira. Handidi kuona kuzora mafuta ekutsuka. Ekupedzisira. Munomuka. Tiiswa nababa nanaamai. Tiiswa nasekuru. Tiiswa nani naatete. Iwewe. Ndakanyangara hangu kai. Asi vanhu vanotiti ndinoendesa. Yes. Nokuti maonero anoita sei anosiyana. Uriendesa munhu wemupana. Saka beauty yako iyo haina kana basa. Beauty inodiwa ndeyaa. Kunyepera. Tsvaga mari. Saka ndinoda kuti ndochinja matadza kutanga mumba menyu. Tsura mwana usazona. Tarisai mwana wemusikana wake. Haasi mutsuku wokuzora hana chii. Ndakutsura kupedzisira. Wazviona zvataura? Ita exit uona usoneke. Yes. Dzidzisai mwana mararamiro akanaka. Tiri maAfricans, we are proud of what we are. This is what we are. Chienda kuti enda kugara zvakanaka inini. Uchibva pano, buda wakabatana nemunin'ina wako nokuti wazonoti haana mhosva. Enda unogara zvakanaka nemunin'ina wako. Dzidzisa mwana. Rovedzera mwana nzira yakafanira. Kana wakwegura asabude mairi. Ndozvinotaura Bhaibheri, simple as that. Chete. Iwe ngaabhadharo. Chaunoziva iwewe waunoonera mukadzi wako chete. Umwe takasikwa zvakafanana. Kasi kana takutaura nezvanaamai takasiyana. Hapana munhu anobvunzwa kutukira zvinhu. Kubhadhara. Ndanosaina ukuru. Tsoka kana wasaina uyo anokuudza. Mwana hanzi enda chete unonosaina. Ndinoda kuti mumukomekedze kuti unofanira kubhadhara munin'ina wangu. Ini ndimuchaisa murango womunin'ina wenyu. Ini handisi kutaura zvaari kubhadharira amai. Ari kufanira kubhadhara ndiani? Garaya. Mama, munin'ina wenyu akatukwa. Asi anofanira kuripa. Ndinoda kuti mundiudze zvangu. Muudzai mwana wenyu zvaanofanira kuripa munin'ina wenyu. Tapedza kaizvo. Mukoro mapazi anokotoka nemuzimu. Zvamunoripa ndimi makatukwa. Iwewe unoripa amai vako apa. Amai vako vanopa munin'ina wavo. Pasina kuti zvipi. Zvikuta 27 zvikuwa zvaikwa. Sei 27. Taurai amai. Wana kuripa pandipa mbudzi. Ndatipa mbudzi. Mbudzi ngani? Ndete. Ndakutuka kai baba wangu. Ndoda kuripwe. Mombe. Vairutsa. Saka havati mombe, saka tikutaura tukidzai. Ndo pane nyaya. Tinoda kudzidzisana vanhu chivanhu culture is culture yakanaka. Borrowed culture yekuti iri kutinetsa. Mukutaura kuti eh, tikurepa. Imi makapfeka so. That's borrowed culture. Ndiri kuti vanhu vaite last. Hapana takazwa kwatese tichida mwoyo takaona tinoda handindizvo asi moda culture yakadaro nokuti mwoyo unosumuka kuti ude chinhu hatidi izvozvo todzokera kutsika yedu nemagariro. Mambo nyaya tatonga muri panzanji. Uyange achiramba kuti handina kutuka ikoko. Asazobvuma kuti ndakatora mwana. Unokudzira kuti amutaura mwana wangu uyu anoimba mudzinhatu. Anzokurwadza. Tinodzira musi wa 27 momubatsira nokuti nerudo rwamunaro batsirai mwana asi tinoda kukuudza ndehama yenyu chaiyo vanotirasisa. Price yembudzi inoita mari kwasi kunzwa kunoita 35 dare redu nestandard 50 dollars saka 150 munobva iswa 27 zvapera. Zvapera.